Zviri sei? Kuri sei kufamba? Tinofara mukuru Magribhi. Munoitwa? Ndinoitwa Dr. Zillman. Ndine basa rekuimbisa. Rangu first name rekuberekwa naro rinonzi Tafatwa. Surname nchinzi Chirambo. Munoita nezvi? Basa rangu ndi artist. Artist anoimba nemusambo. Nimba jit. Ndikwanana ningi baba Harare. Izoenda yeunana baba Harare but inenge yakangoti na progress chipfumo. All right. Mune masongs amakamborekodha? So far ndani album. Makatanga kurekodha rini? Tanga kurekodha 2017. Ndakatanga kurekodha studio. Asi kuimba ndakatanga form 1. Ndakatanga kuita zviro. Izvozvi mune makore mangani? Izvozvi mune 25 years. Saka zvikurira here paredhiyo? Paredhiyo tirikufambira hedu nyaya but so far ndisati ndaona direction yepazvikiri. Saka tiri kutoti ndione kuti ndozama zvipi nezvipi kuti ndichirira paredhiyo. Saka munokwanisa kutipa here mhanzi dzenyu tokwanisa kubatsira paYouTube? Music ndinokupai. Hamuzonditsoma here pamakopirights avo? Aiwa kana. Sure. Kuti zvinhu zviende mberi ngatibatsirawo mukoma wangu. Ndinenge matoita zvinhu. Kwaiwe unoitwai? Inini zita rekuberekwa ndinoitwa Tanaka Machinga. Right. Rekuimbisa ndinoitwa Rasta. Rasta. Indawo rirambe. Smile iyo. Zvopera muchera? Mushe mdara. Wino. Ayayayayayay. Asinoimba Zimdancehall? Yeah. Chimboimba freestyle tinzi? Ndivai mazita. Imba song yako yawakamboimba kudhara ndo freestyle yacho. Unotaura kuti inonzi chii? Inonzi zvakapera. Ngaiwe. No one them tinonzi Rasta. Dati na baby taidanana zvakapera. Takarambana zvakapera. Atichakwanise kudzokerana zvakapera. Rudo rwakapera. Na baby taidanana zvakapera. Takarambana zvakapera. Atichakwanise kudzokerana zvakapera. Rudo rwakapera. Zvaunenge uchakanganwa pastage. Zvaunenge uri kumedzwa nemalyrics. Akada. Zvakakomera pastage unolasta kana 1 minute iyo. Todhonza. Wakamboimba? Pachauke. Pachauke ndikupi? Waterfalls. Retreat kuno. Wambobhadharwa? Mchana. Mari. Taura mari wakabhadha usanyebeka. 20. Wanyeba. Handetoni iwo watunoimba jiti iyo. Imba kasongwa unofunga kuti kanopinda kuvanhu. Ndokuimbira yakasongwa kakanga kari introduce mukadzi kutaramisa kwake but vanozvizwisisa vanoteerera music. Zoti baba namai ndauya naye murora titambire anobvepiko anobva masvingo pikita tupo wake ndimamoyo. Baba namai ndauya naye murora titambire anobvepiko anobva masvingo pikita tupo wake ndimamoyo. Titambire murora murume wako ndisoko ndibvudzi jina anobva kumanapowera ini mai vake nyumbiro kwamuriwo. Ndafara nekukuzivai zvandifadza ini kuvapa mushapani. Ndobva ndati dai so pane song yangu imwe ndakabata-batawo nekureva zvemusangano. Alright, ngaiwezve. Nyika yedu yeZimbabwe, nyika yedu yevatema, yakateukira ropa, variko varere pasi,
nyika yedu yeZimbabwe, nyika yedu yevatema, yakateukira ropa, variko varere pasi, uya nehanda sekuru kagumi, vachitepo navatongogara, jaiso nesiya papamu, nevamwe vandisina kureva, asi tinavo vapenyu nhasi uno ndivo vari kungotonga 2030 tinavo fembera angavaniko ndanzwa vamwe vachiti garu mumvura marira rude vangariteya varikwanise avo ngavapaparike zvavo simudza chibhakera mudenga iwe zisauti pasi nemhandu ndaona paita mutengesi Samuel akanonaka takatowina kaiso takawina saka sei marekodzi asiri kurira paredhiyo aya ndizive but masongo ndikumbozama muri kuvapa i ndikuvapa tobuda mari nemari tichiendesa uku but hapana aiwa ndokupusha mpanao toona kuti zvinobuda takuti zviite mukoma wangu handiti toda kuti tiriro tigadzirewo redu ramangwana hatizive kuti tikunanga nekupi tingaite zvimwe zvese izvo but tinenge tisingazive kuti pandinobuda napo ndipapi pamwe ndikubuda nemuziki saka itei kuti zvinhu zvangu zviite inotenga mukoma unoputa mbanjeri obrongo mutoriro unorarama sei ndinorarama nemasupa kana ndafunga kumwa hwava ndinonwa ichi ita ndinwa aiwa kurarama kwako upenyu izvo ndo zvaunonwa izvo zvopedza stress kurarama kwako kuti ukwanise kuisa chikafu patebhuru ndinoita zvekugera kugadzira mafoni nekuruka musoro. All right, you are an entrepreneur. Zimbabwe is open for business. All right. Kwewe inini ndinokwanisa kana kudraw. Auzimbabwe ere mbali? Aiwa Zimbabwe. Zimbabwe. Smile ndiye mbava iyi. Mbava. Ismail ndiye kutowirirana nevanhu manje. Nongotsotsa vana vevanhu vasikana zvinhu zvavo. Akati. Muriwo, kutsotsa muriwo wevana. Akada. Zvopera mushe? Mushe. Bwino. Saka pane zvamuda kuti zvamuri kuda here munobatika sei? Inini ndinobatika pa 0778 311 008. Dzokera futi 0778 311 008. Uchinzani? Tafadzwa asiri basa Dr. Zillman DR. Kwazonzi Zillman. Zillman. Spera Zillman yacho. Ina ZILLMAN. All right. Kwewe wembanjewo. Rutsotsi ndokwauri. Ungonyebedzera ungohwanda ndokwauri. Akana mdai. Unobatika sei? Number dzepa WhatsApp 078 779 7025. Zema course 077 864 9192. Roalas freestyle. Achipedza iwo uchipinda. Ora chirekedzako. Roa freestyle. Makandituma baba, makandituma baba, makandituma ndinakuramba, makandituma baba, makandituma nairori shoko, makandituma baba, tuma makandituma, tuma makandituma, tuma makandituma baba, makandituma baba, zviri pano pasi baba, zikaimuone kamwe. Vana venyu vapanduka, vakuromba baba, obho makore baba,
munhu musilingi zvakuda kunamata baba zvakuda kunyengetera zvakuda kunamata tenzi fambaiwo nesu enda urirambe takaenda